Tuzuri sekuru nyaya ya tuda kuti tipete naye chirongwa chizora nhasi inyaya yemapasta nemaprofits. Masimba ayaya tinonzwa vakawanda vari kugunun'una kana kuti makuna kuna kana kuti makuhwa anenge achingotaurwa mudzichechi kuti nhingi taikakura naye tichifamba naye simba iri akazorwana kupi, vamwe vari kuti simba iri rinotengwa, vamwe vari kuti simba iri rinorombwa. Imi ndiri muri mumabasa aya, titaurirei kuti muri kusangana here nemaprofits maprofita, muri kusangana here nemapasta ari kuuya kwamuri kuzotsvaka masimba ekuti kana vanhu vachinge vari muchechi vadonhe vakwanise kuprofita, vabudise madhimoni, madhimoni eshuwo here anenge achibuda. Titsanangurire uye nevanhu vari kunziwa kuti vadzidze, vanyatsoziva kuti aiwa kwamuri kuenda kwako munhu iye dai atokuudzai kuti endai kumuitira se munobatsirikana. Ya naini tikamanji pamaprofita mapasa ya maya zvakanaka ipapo. Nau iripo ndeye kuti vanosvika zvakanyanya panapa kudarira sekuru Shumba. Panapa zvetinoita manje tine mishonga yatinayo yatinoshanda nayo yekuti tinokwanisa kumupa mishonga iwowo. Zvakafanana nekuti tiri pagona redu raJabulani panapa, handiti munoona kuti pane dumwari riri panapa here? Tikaritarisa idumwari riri panapa. Dumwari iri zvatinoriita manje tinoritora toririverera. Kana tichinge taririverera, anouya achitaura kuti inini ndiri pasta, ndoda kutsienderana nemuwo zvakanaka ndichiona vanhu. Dumwari iroro tikamupa zvinopa kuti iye atsierwe nevanhu vakawanda, chatinoti mukoka kana kuti chaunga chekuti anofarirwa nevanhu achinge achiwana mari. Kwete zvimwe zvekuti zvinomupa simba rekuti akangonongedza munhu kana kushandisa mabhaibhiri avo aanoshandisa, munhu anokwanisa kudona. Hazvinei kuti munhu ane dhimoni kana kuti haana dhimoni, anongodona chete. Ndo mafambiro anoita mushonga wacho iwowo. Saka kana munhu iye achinge adona, zvareva kuti chechi yese yakutaura kuti aiwa pasta vanoziva zvavari, pasta vanogona zvokudai. Asi tichizotarisa nenzira yechitendero, panenge pasina vanenge vashandisa mushonga. Asi kuno kumushonga iwowo uripo, vakawanda vanhu vaiva vachitora mushonga iwowo vachiita mukurumbira munyika nekuda kweprofita kana kuti anova ari pasta. Kwete ratinoti zangu ratinoshandisa tichiti musoro weikura. Zango iri ndo iri riri apa kungobvisa panapa. Zvaanoita anotanga atemerwa orevererwa kumutupo wake, opiwa mushonga anonzi anoshandisa kana akanga ari manheru. Tine zvatinomuitisa pazango iroro kuti ringe richiteerwa nevanhu, iye ange achifarirwa nevanhu. Saka zvazvinoita zvatinenge dzamupa nezvatinenge dzamutemera, munhu akangomutarisa so anomufarira. Uye iye kana achinge arira kupedza ake anotoroota kuti first time vauya panapa achioneswa kuhope, vauya panapa vari panapa vafambira dambudziko rekuti vabirwa. Gore rere ratamutemera rere ndo rinenge richiona kuhope dzake kumakope wako paanorara. Paanomuka pamba pake ende zvishuwa munobva masvika ipapo, obva ati wakabirwa kaiwe ihongu, nechikonzero chekuti gore iro rashanda. Kana akanga ari masikati, zvaari kufunga iye akaudza munhu ndozvinhu zviri zvechokwadi nemushonga wanenge atora. Zvareva kutsanangurira kuti unogona kuziva adhiresi yekwaunogara, unogonawo kutsanangurirwa namba dzako dzichitupa iwewe. Kana chawabva wadya kumba kwako, anokwanisa kutsanangurira. Ndo mafambiro anoita mishonga iyoyo. Asi tikazotarisa mapasta yawo kana maprofita, havasi vari muno muchiti. Nevamwe vari kunzi kwenyika vakanzwawo mabasa sekuru Shumba, vanogona kutokwira ndege zvaye kuuya. Vamwe vacho vanenge vari vachena, tinosangana futi nemachina seizvozvi, vanouya vachitsvaga masimba yawo. Masimba yawo pana patinawo ekuti munhu akanga ada kuhokera vanhu achiunganidza vanhu chinonzi mukoka, mishonga yacho ine mhando dzakasiyana. Tinototaura kuti uri kuda zvipi sekuitiri. Ndo mafambiro atinoita ipapo. Saka muchizoona manje mota chii zvese zvinozara pachichepa, nguva diki diki unonzwa kuti aita chakati, ane zvakati, ane zvakati, kubirikidza nemishonga iyoyo. Asi mishonga iyoyo
ine mhando dzakasiyana imwe ine mhando dzakanaka imwewo ine mhando dzekuti hainini ka ndakungoti vanhu vaungane kunguva diki diki ndobva ndavaizvongosekunorovera taa mushonga wenyu makaita basa mamandi aisa mushonga wenyu ndadzoka nawo uyu handichada kuendera mberi mumwe anogona kuti ndida kuendera mberi nemishonga iyoyo ndiri muchechi mangu saizvozvo mishonga iyoyo iripo zvakanyanya ipo panapa ende inotutorwa nevanhu vakawanda vanoprofita anovaiwo mapasta saizvozvo tiri mudare kugara kwatikaita uko tinoita nhau dzakafanana neidzodzo kazhinji vari muno vari kunze kwenyika saka tingati kana achinge atora orit aunganirwa kudaro vanhu vari kudonha nemadhimoni ari kuroteswa nhamba dzemota number plate nhamba yekumba kwandinogara nezvandadya pane zvazvinondibatsira here inini semutendi ari kuyewo kukereke yake zvazvinoita manje semutendi anenge azviuya kukereke handidi kuti ndipanyenyeredze zviri pairi mumwe munhu anogona kupiwa simba rekuti kana muchinge muchienda kuchechi kwake imimi akakubatsirai akakunamadzirai zango iroro ratamupa rinogona kuponesai padambudziko renyu imimi ratinenge tamupa rinogona kupa simba rekuti imimi zvamuri kuda imimi nezvamuri kufunga akangokunamadzirai dumwa ratinenge tamupa rinogona kubva ratokuporesa kwaita zvimwe zvekuti anongotsvaga muokero nedumwa risina simba imimi vacho vari muchechi hamuna chinokubatsirai asi tikasvika panguva yekuti pari kudiwa makwati pari kudiwa zvakati zvese munomuitira asi chamunozowana pazviri hapana zviri pairi ndomafambiro azvinoita vamwe vanongounganidza kuti tizosangana nezambuko hapana zambuko racho ratinozosangana naro asi tinenge tichiramba tichiungana ipapo nekuda kwemishonga iyoyo saka zviri pairi mashandiro azvinoita saizvozvi saka tingati inini semutendi unogona kundidzimaidzawo kusaona kusagona kwemuprofeta anenge ari kumberi kwedu ya ipapa manje ndo patinoshandisa unonzi mudima ya mudima uripo panapa mishonga iyoyo tinozanganisa ne yatinoti mbanda iri panapa mushonga uri panapa raiti tikaizanganisa mishonga iyoyo yakasiyana siyana yatinozanganisa ipapo unoti mudima wekuti iwewe ukange wanzwa kuti kuna pasta ari kwakati ari kuita zvakati ukaenda ikoko haukwanisi kuona zvakaipa zvake zvese zvaanenge ari kuita mishonga iyoyo unodzimaidza kuti iwe unongomona ari munhu akanaka kwauri zvekuti ukanzwa kana chakaipa paari munhu akuudza asina kudzimaidzwa munogona kutonetsana kutaizvo kutaura zizvo ndipasta wangu haaite izvozvo anenge adzimaidzwa nemishonga iyoyo saka mishonga iyi kana ichinge yamudzimaidza manje inozosvika pakudzimaidza nechinhu chinonzi mari makwati tikasvika panguva yekuti panoda mari munobudisa mari yogozara rusero asi chaona hapana chaunomushorera hapana nekuti wakadzimaidzwa iye akabikwa saka unogona kuita museenzi wake uchimushandira futi nokuda kwemishonga iwo asi zvimwe zvacho ndezvekuti mumwe munhu anogona kunge akagadzirwa kana kuti mumwe munhu anogona kunge ane simba paari pache zvake anokwanisa kuona kuti munhu izvi ari kuita izvi hazvisi zvamwari ari kunyepera vanhu asi vanhu vari kuenda ikoko kuti vabvume zviri kutaurwa nauyo hazvibvumike because iye akateverwa kare ndomafambiro azvinoita ipapo ndo mararamiro avanenge vari kutoita seizvozvi